fees ya anonzani fees ya blessing finished clerk fees ya anonzani Ronald finished clerk fees ya Loyd taibhadha kwangosara 1000 point ndo yazoshoterera saka imwe yese ndabhadhara zvose covered vauniform ndofunga unoita dzekufushera ndofunga achidzoka nhasi kuchikwana ndomira pamusoro pegomeri ndodini kweMwari ndondoudza vanhu vese vemanyika here kuti Mwari vazondionei ndasina mabhara mani chiregai mutione ndakupfeka bhutsu dzokabhata day and night bhata please see me bhata ndokachiteka ndokachimaketa bhata isu see me please see me see me see me saka I think ndizvozvo guys hakuna ngu zvimwe zvinhu zvandanyanya kuvinga musora say guys oh my goodness I think chiringaziva chedu chava kuda kutsuka ropa zvakatangwa namai Chisamba zviya takamboshanda mai Green nemairi kana nhasi ndichine bhabharasi razviro kana kuti ndikavhunzwa kuti ziro ndakasvika kubaya kumbango handitombozivi konditi ndakavatangwa urwi hwangu hwozogwagwagwadzwa saka ndikashaura naye Mwari ndopamuka here apa but anyway tosa kuti ndinyanya kudzoka futi ndau yekuti kune vamwe vanhu vakati toda kuti Ronald asangoita peya imwe uniform handiti saka public mune chii imwe peya uniform juzi reduwo then ine new pair of shoes nenyanya kufarapa nemashokisi futi yes ndafara ndambafara kuti ndiripo wanemwe peya izvo zvikutakwa Ronald uripi waenda kuchikoro wakasvutura wanga akasvutura another itofaruka another saka zvandaita manje pashangu itapuwa size chaiyo resu 6 toughies zvaitika pashangu idzi handi Ronald ndo radarika tichikamutengera imwe yakachuzwa nawashi handiti asi ndo vakomana nhasi wachuza iyi futi saka zvakanaka wani zvakanakisa zvakanzi vakomana anenge achi saka I think zvichaitika nezvekuti kuti vasasagadza dzese since changa chiri chido chemumwe munhu kuti awedzerwe shangu hamuna kuti muchazvifambisa sei kuti angapfekidze sei kawani asi mangwana akuda unotombondonyutura mangwana ombonyutura omboti glasi chugenge hamene inonzi chiisterayo beperedu radambuka iri nemasocks matsvawo amwena anenge achichena uniform masva futi trousers rake nesheti zvese zviredu tinozvitenda zvisingamboiti vanhu kwete zvekumboseka majusi anofuata hana kutenge kwajusi there is the jersey handiti saka tichiri ipapo bata zvinhu zvenyu tichiri ipapo ndati chega ndikabenewo kuna ngwana ngashana neni kuinbox nenyaya yeschool fees yechinokuchikomana chachiya chinonzani blessing ndokuchibva ndataura nahead what ndokuchibva ndamboti ndatobva ndokwandi kubva izvozvi saka baba tatovasiya manyika vakangotimirira ndikachega titange tapedza nemi tapedza ndochingoenda kumba ka1 ndoda kutoenda kwamugijima izvozvi ndozva ndapedza ndofambawo rwendo rwangu zvakanaka uyu ndi blessing ndabhadhara yose yatagwa yacho ni yose kudai chakwidziwa tizivi kuti vava vachakwidza ameno vamwe vanoegeraka vamwe vanonangirana iyi ndio zvandazoita ndatipa calculation saka zvandazoita manje ndezvekuti pandacalculata kuti naona pasara zvichange ndasasara napasara zvichange ndikachirega ndese ndibhadharire mwana wamaiguru Loyd uya sika imashoterwa nechikoro che1000 bonds ndio chamari kusarirwa nacho imini maita basa saka mazuva ndamira ndikati maiguru vanochengetawo izvozvo hakuna kana chakambobhadhakwa saka izvozvi basi baba ngavaite action zvokwadi baba vakukuvata baba ndakutukiwa zvokwadi zvatiri kurana nema
vanda kutukiwa ka aiwa baba havasanyanya kuzovata stere nokuti mangwana ka uroid unowoti ndaichengetwa nasista chero pano ndongoyandotora mwana wangu ndedadai saka otherwise guys ndizvosvo hazvoni saka fees anonzani fees blessing finished clerk fees anonzani Ronald finished clerk fees Loyd taibhadha kwangosara 1000 bond ndo yazoshoterera saka imwe yese ndabhadhara zvose covered vauniform ndofunga unoita dzekuita dzekufushera ndofunga achidzoka nhasi kuchikwana ndomira pamusoro pegomeri ndodini kweni mwana ndondoudza vanhu vese vemanyika here kuti mwari vazondionei ndasina mabhara mani chiregai mutione ndakupfeka bhutsu dzokabhata day and night bhata please see me bhata ndokateka kubhata ndokachimaketa bhata isu see me please see me see me see me saka I think ndizvozvo guys hakuna ngu zvimwe zvinhu zvandanyanya kuvinga musora tauraiwo imi maigurutiwe tinotenda shuwa makatibatsira zvose zvamatibatira nazvo pavana shuwa ndinotenda zvikuru mwari vawedzere pamunobvisa ipapo ndinotenda saka apa panyau yefees manje iri kuitika kubve pagumo nhau yekuti handizozi kuti vachaikwidza here kuti yosvika maybe kuti imwe usa imwe mabond. I'm not sure, I don't know anything about that. Kana vokwidza vanogona kudana musangano. Vanodana musangano ka saka pamusati madamwa musangano ka meaning kuti haisati yatokwidziwa ndo zvandiri kufunga inini but zuro pandakamboona tichaiva kwadungu vainditi roughly vane vachiti it went hayo figure yayo inofanira kunge ichiita rate $20 ndo pandakavaona saka meaning kuti vanga vachimbotanzi imwe vanenge vada kuti kumabhondi imwe ite kumausa saka kudana kuna kuti 10 kuusa 10 kumabhondi I don't know. I'm not so sure about that but inini ndakangoita round figure ndo andakaita sei kwadungu koko ndakaitira mastudents maviri umwe 20 ndo zvakatusenda toita saka handisazivi kuti uku but it's obvious ichatosvika kwese ikokoko saka tangosiya tangokuloza zvese mwana wawo chema wasangana ni una Loyd una bule bule wadzoka kubule chamadikanya nacho wanga vari ukukwa saka izvozvo vari kuchema ari papi uyu akagara pasi uyo kupi pazhira bule uya naye anzi Loyd ingozi kwani ngimudzibatimi right guys bye bye chega tindi